Ini nyaya yangu yakamira sekudai. Ndakashandisa rimwe bhazi rine mukurumbira wokutakura chero chii zvacho. Bhazi iri rinoita cross border and rinotozikanwa nezita. Saka for my safety handingatauri zita rebhazi iri. Zvakaitika ndezvekuti ndakakwira bhazi iri muna July last year. Saka tava kuda kusimuka pakasvika mota yefuneral and wanga hwava usiku. Handizivi kuti kowaye ndakaburuka mubhazi, but ndakangoona firiji ichilodwa. Saka ndiri munhu ane bhodhi hombe, ndakabva ndadaidzwa zvikanzi uya utibatsire unozopiwa something. Takalodha firiji iya, so mukutaura ndakazonzi nakondakta mufiriji umo mune machicken cuts. Kana uchida free ticket unofamba uchidira maice blocks mufiriji. Ininiwo handina chandakambofunga. Ndaingoti parecess paya toenda nadriver nakondakta ndonodira maice blocks mufiriji muya. Pamusoro pechitunha ichi paiva nezibepa rakaita for you, saka hapana chandaimboona kuti mune munhu akafa. Saka takati tava mumesina tikaenda kunotenga maice blocks. Saka pakudzoka handina kuvhura dhoo refiriji zvakanaka. Ice pack iya rakabva radonhera mufiriji. Saka pakuda kugadzirisa ndipo pandakanzwa kuti panapa ndabata ruoko rwemunhu. Ndakavhendenyura zvishoma wanike mune chitunha chiri mubhodhi bag. So pandaitsvanzvadzira kudaro ndakavhendenyura face by mistake ndikaona kuti chaiva chitunha chemunhukadzi. Ndakangovhara firiji ndikanyarara, ndikabva ndaziva kuti apa ndanga ndashandiswa. Ndakaudza madhiraivha kuti iyi handiigoni. Kondakta akati manje totokusiya muroad since usina kubhadhara bhazi. Ndikati no, ndabhadhara bhazi mukazondiitira refund nekuda kwekabasa aka. Vakati ehe ndiko kusabhadhara bhazi ikoko. Ndakazofunga kuti apa ndaiva neluggage, madoor frame, masola, mawindow frame. Kana ndikasiyiwa mumesina ndozodii. Saka from mesina till masvingo ndaingodira maice mufiriji nechitunha. Chazondiunzwawo pano ndechekuti mufi uyu ndinomurota dzimwe nguva, ndinoita sekunge ndinomuona. Senge kuswera nezuro, pane phone call yakapinda kuma 1:05 am. Saka ndichipepuka ndakaita sendaona mukadzi anga akagara pakona remubhedha wangu. Mudzimai wangu ndiye akazototi hezvo kwakanaka here, because iye wainge amutswa necall iyi. So call iyi yakarira kuda kwe10 minutes kuti udaire foni yacho haidairiki. Ndakambozama kudzima foni asi yakangoramba iri on. Apa bhatiri haribvisiki. Payakazonyarara foni yainge yava kupisa kuita moto chaiwo. So hope idzi dzemukadzi uyu dzandishungurudza vedu weye. Ndinomurota achiuya kwandiri. Asi kana akusvika anotangira futi kufamba pandinenge ndapedzisira kumuona achifamba achiuya kwandiri. Kana paine angandibatsirawo, please help me guys.